Seja
day number 2 ye-ladies revival. Pane varikusara varikutosara, isu tiri kuenda kumberi. Manheru varikuda kutungamidza bhodhi repanzvimbo ino rinotungamirwa namufundisi, tichiti haleluya. Totungamidza zvakare vari kuchaira isusu vana mama, tisu tiri kurira tisu tiri kurembera mastreets. Ndoda kukwazisa bhodhi rana mama manheru ano ndichiti tinokutendai nekutirongera chirongwa chakanaka kudai, nekutenderawo inini kumira pamberi penyu muzita raJesu. Haleluya. Manheru ano zvakare akufarira wese anonzi mudzimai, including inini madzimai ese. Haleluya. Tozofarira mayouth nemateenagers nesunday school. Sunday school, hello, good evening. Manheru ano tine vaenzi here vatanga kupinda nesu zuva ranhasi. Do we have any visitors in the house who are here for the first time? Tinotenda Mwari mumusha medu kutaura kuti makanaka nekuti munouya vaenzi. Baba, tinokukwazisai manheru ano, mudzoke futi musi weSunday tikukwazisei the road way. Manheru ano manheru akanaka, handipedzi nguva, asi ndisati ndabva pano ndokotungamidzwawo mhuri yangu. Hanzi mukana hauna tsitsi. Vamwe vakati takachinjwa masenemu, isusu kwedu tinoti taingowedzera madhi. Tine madhi matatu ari uko, then pane half D yakamira pano, imwe yacho hafu iri apo. To make one big one. Kufara muimba yaMwari. Ndisingapedzi nguva, ndoda kusimudza baba. Ndichinogara pasi, contract yangu yapera nekukurumidza. Haleluya. Pandayo wanokunadinakudotazi vachigara pasi muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Kubonifarirawo zvenai vasandifarira andibhekano. Amen. To those that grew up in the rural areas, mombe yese yaingoenda kudhibhi zvisinei nekuti ine magupa here kana haina. Zuva rekupinda mudhibhi kana rakwana, munhu wese anovhura mombe dzake akanaka to the dictate dzese dzonodhibha. Zvakafanana nechechi, wega une zviri kukuremera kana hauna, wega une pari kurwadza kana hauna, wega une bari kana hauna, nguva yekunonamata kana yakwana, munhu wese kuchechi vonoperera maoko nerevelation iyoyo. Nekuti zuva rauchapfuura nepane zvinoruma uzive. Uri kutaza kudara, isusu tinouya kuchechi, kune vakatirongera rufu izvezvi, kune vakatigarira matare izvezvi, kune vamwe vakatokumaka izvezvi, kune vamwe vana kukusimudzira izvezvi, vanonongononotswa naSatani semhinduro iya. Saka kuuya kuchechi is actually a therapy for those that believe in Christ. Do ground rekusangana nemunana. Kana vauya kuchechi wasvika pazvinoitika. Kune munhu akutaura naye, zuva rako charine kukomborerwa urisi, neshoko rako charine kukusimudza urisi, nerimwe raunofunga kuti harina basa rine parinozoita basa pamberi apo. Saka kana wauya kuchechi nhasi zviomberere maoko, ndiripo pazvinoitika, increase the chances of being blessed. Going to church that increasing your opportunities and your chances of being healed. You are increasing your opportunity for having money. You are increasing your opportunity and chances of going to heaven. You are increasing your chances and opportunities of being getting married. Is it not today?
kuchechi nekuti ndokwatakasimuka iko kuchechi. Mota dzatinodhiraivha dzakagadzirwa kuchechi, vakadzi vatinavo kumba vakagadzirwa kuchechi, nekutogeza kutogona kugeza takadzidzira tina kunoonekwa kuchechi. Saka chechi ine zvainobatsira. Mutarisa kushanda kwakaita munhu wakagara padhuze naye. Nyasha dzekuchechi dzakazoita kuti chiso chake chionekere, chinoonera Jesu akafira chechi pamuchinjikwa, chinofanira Jesu akafira chechi pamuchinjikwa. Tarisa zvimwe zviso izvi nematambiro akaita president yangu vanhu vakutaire kuchechi dai vakawana nekubhawa. Unoita kuti Jehovha une dzimwe nyasha dzaakaitira vamwe vanhu. Unotarisa vana baba vari pana akadhama kamurime rembamu. Unoita kuti chechi ine zvayakagadzirisa, saka inofanira kuramba ichiremekedzwa. Tumwe tundurani twakazoroyiwa naJesu tukanzi majekiseni nevhangeri. Vainotaura kuti shoko raMwari munondo unovaya kwose uchipatsanura mapfupa nemongo kureva kuti shoko raMwari ijekiseni. Vanomwe zviso zvinotaura kuti idzi imbavha chaidzo, idzi imhoti chaidzo, but Jesu majekiseni aJesu akati ndosaka Jesu akati regai ndoasira pamuchinjikwa kuti vanhu avaite zvakadini zvakanaka. Apedza bata havagoni kufamba vari vega, ndichavapa vafudzi vari pamwoyo pangu, kwete vari pamwoyo pangu, vari pamwoyo paMwari. Because vakaenda pamwoyo pako vanobva vafanana newe, mwoyo wavo nevako wafanana, hapana akafudza munhu. Saka vakanzi ava vanogara vari pamwoyo waMwari kuti vafudze chii? Vanhu. Saka kana takusimudza mushumiri, iti nhasi kunosimuka vanhu, iti nhasi kunosimuka vanhu. Everywhere ndinabva kuna Mwari, upese kauna kuchechi vainokiriza an opportunity to be healed, an opportunity to prosper, an opportunity kuti usaroyeke, an opportunity kuti vana vapase, an opportunity kuti zvinhu zvidii zvifambe. Saka manherano tine murangariro iwoyo. Tauya zvakare kuzopiwa rimwe vhangeri. Unozoona vanhu nokuti ukasamukire ndaanzwi akaitwa mavhauvhu, anoda kuti mvura inopinda wavhura mavhauvhu. Ndozvanandichita izvi, vhura mavhauvhu kuti but ndinoda kuregesera chaiko. Unombonyatsotarisa munhu wemunhu akakorora dai pasina Jesu. Madetserana tinoitaya dai tese takadhakwa, takagarisana sei, uya ane pisto, uya ane kastori. Muchingobetsana uya ane kapeti, uya ane koko, kopa nacho tumwe ane kastori, ane henakeri. Chii chaiitika? Kazoona kuti Jesu vakatiitira zvakanaka, vakatipa vafudzi. Manherano asi zvakare, izuva rekuropafadza. Ovhasiya naamai varipo, ndoda kutenda Mwari nenyasha dzakawandisa dzandipewo maike mushumiri kuna ari kurarama basa. Ndoda kutenda Mwari nezuva ranhasi kuti ovhasiya vari kuzotishumira. Mbotenda kuti anhu nhasi umukana wako wakuswedera padhuze nekeshi, umukana wako wakuswedera padhuze nemota yako, umukana wako wakuswedera padhuze nemudana wako, umukana wako wakuswedera padhuze nefemiti yako. Kana tanoita kuchechi ndobva zvinoitika. Pese paunoona munhu waMwari mazisa ako ngaatichangamo kuuziva kuti mwaka wadii wakwana. Tese takadzara matakatsinda kudai ngatiomberei maoko kusvika munhu wakarasvika. Nasi zvakaringana vatei vaomerereka ukosvi gamuchira muprofita ugoza chemuprofita vakatakaririra takagarira tirei zvakauya nazvo patatokuonai tiri kupane dzimwe dzakadzirika. Shandisai navanhu venyu sekuti mai maaita muzita raJesu. Ndiri kuna Jesu. Toda kutenda Mwari wamasimba ose nenguva yamanheru ano. Haleluya. Manheru akasarudzika ano. Amen.
Ndinokumbira kuti tiri munyasha dzaMwari tikatora nzvimbo dzedu muwabo washe. Amen. Ndoda kutora mukana uno manheru anondidzorere ruremekedzo nerukudzo nemunhu waMwari, baba naamai mufundisi Njiriji. Amen. Dai tanga tiri mubhuku razvakazarurwa tiri kuti the angel of the church of Rhodepots. Amen. Ngoti isusu tikangodzwa kunzi angel wavo tofunga ngirozi yaya inouya ine mapapiro yaya. But ukaona Bhaibheri chinyora muna zvakazarurwa kuti ngirozi iri kutaura kuti mufudzi akasetwa unotungamirira vanhu vaMwari panzvimbo. Amen. Ndoda kuti titore mukana uno tiremekedze nekugamuchira munhu waMwari nekuwafarira muzita raJesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Asafanira mufundisi wako, handizive kuti nyasha dzacho unodziwana kupi kana kubudirira kwacho hakuna. Amen. Nekuti ndo zvazvinotoita. Ndoda kuti nditende Mwari manheru ano. Mwari vakanyanyisa kunaka nemhaka yekuti vanoronga zvinhu nemwaka nenguva. Amen. Saka kumira kwangu pano manheru ano ndini ndanga ndiri kungoraidha ndiri mubvutsi dzamai vanga vakadaidzwa vanhu mai vaizoshumira pano, asi manheru ano ndavanirwa mukana wekumirawo pamberi penyu vadingani. Saka muchandigamuchirawo naiga. Ndofara nemashoko ataurwa nemunhu waMwari panapa akati hazvina mhosva kuti ndiani. Ende chinondifadza mai ndechekuti wedza wafarira mudhibhisi kana ukamutomuvenga mombe yacho haidhibhi ukati ndezvake izvo iwe ndounosara ende yaramba kudhibha ndoinoshaya inoramba ichibata nezvikwekwe. Zvino kana ndakutorawo marwere angu panapa itogamuchira ini tongoziva kuti ndozvazvitoripo zvamanheru ano. Amen. Is that all right? Ndoda kutenda Mwari wamasimba ose ndirege kupedza nguva inini ndiri mushumira anotora nguva yakati rebei ndakasiyana namai nguva yeovhasiya chavo. Ini ndinotora nguva kana ndisina kutoparidza nguva yakareba ndinenge ndatora 2 hours. Amen. Ndoda kutenda Mwari ndine mavhesi mairi andoda kuti tingoverenga pano. Nekutanga ndo theme scripture yedu 2 Chronicles chapter 20 verse 29. Pane nyaya dzakasimba dziri ipapo dzokuti tikataka kutaura shoko raMwari pano zvinogona kutendera pamwe tikasvika kana tikanguva usiku hwese hapana chadai. Sindozodawo zvakare kuti tizotarisa kuna Genesis chapter 1. Ndoda kuverenga verse 26 kusvika pa28. Genesis chapter 1 verse 26 kusvika pa28. Asi totanga netheme scripture yedu nekuti ndo pari kubva nyaya dzatiunganidza pano manheru ano. Tichivhura maBhaibheri kana achiva nevari kunonoka kunovhura, sindoda kuti nditende adzimai zveshuwawo pataurwa namufundisi Njiriji pano akati dzimwe fesi dzingadai dzisingatokodzeri padzitarisa chaizvo kuti apa dai asiri Jesu, asi unongoona kuti anoisa beauty Mwari mumunhu nai ende kungoti isu tinotambudzika nebeauty because wechirungu vanobva kuti beauty is in the eyes of the beholder. Iyo zvaunoona uchiti apa hapana zviri papa, asi ini ndinenge ndakatoperera ipapa nekuti ndine zvandiri kuona handiti tinditende Mwari nekuda kwasweet heart wandakapiwa naMwari. Mwari ngakuitire zvakanaka adzimai mushumiri pamwe chete neni anobatsirana neni. God bless you. Manheru anomakazwa Mwari ngaime ngotaura kwapfupi. Mwari akatitira nyasha ndingoti demu nezvandanzwa naMwari kuti titaure. Haleluya. Shoko raMwari rakanyanya kuzara nemhani. Ndaikumbirisa kuti manheru ano tisimuke tichiremekedza kuverenga kweshoko raMwari. Totanga netheme scripture yedu. Glory to God. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa.
And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. Thank you. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshaphat akasimuka akati, Teererai kwandiri, Judha navanhu veJerusaremu. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. Praise the Lord. And kuna Genesis chapter 1, verse 26 kusvika pa28. Then God said, Let us make men in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Ipapo Mwari akati, ngatiitei munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngavave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pemombe, napamusoro penyika yose, uye napamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Saka Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akasimuka mumufananidzo waMwari, akasimuka mumufananidzo waMwari akavasika, murume nomukadzi. Mwari akavaropafadza akati kwavari, berekanai muwande, zadzai nyika, uye mubate ushe pamusoro payo, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvisikwa zvipenyu zvinokambaira panyika. So God created man in his own image. In the image of God, he created you. Male and female, he created them. Then God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Amen. May God bless the reading of his word. You may be seated in his presence. Mwari aropafadze nevabereki veshoko raMwari. Amen. Shoko riri kutaura richiti, tenda kuna Mwari. Haniti? Tenda kuna Mwari. Believe in God and you'll be established. Wotenda waprofita vake uchabudirira. Tenda kuna Mwari. Ndopatoda kumira ndiri ipapo. Tenda kuna Mwari. Manheru anotoda kuti tionesane kuti iwewe wakafanana naMwari. Amen. Wakafanana naMwari. Nezuro amai vaitaura pamusoro pekuziva Mwari waunamata. Ndikuyanisha kuti wakafanana naMwari. Hallelujah. Kane zvinhu zvanoda kuti tikonesana manheru ano, Mwari vatitire zvakanaka. Wakafanana naMwari. Kuna Genesis kwataverenga, regai titange nenyaya zvakanaka. Yati iyo Mwari akati ngatiite munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu. Let us make man in our own image. Now, kuti unzwisise nyaya yekusika kwaMwari, neverse 26 unofanira kutanga ungodzokera kumavhesi ekutanga. Genesis chapter 1 verse 1 yatanga ichiti, Mwari akasika denga nenyika. Full stop. Yechipiri yobva nyika yakanga isina chimiro, isina chinhu, empty, cannot void. Yakazara nerima. Three things zvinodescribe kuipa kwenyika. Yakanga isina chimiro.
chimiro, it was formless or without form. Yakanga isina chinhu, it was void or empty. And darkness, rima rakakomberedza nyika. Hausiriwo unhu hwaMwari, that's not the nature yaMwari. Yekuti anosika zvinhu zvisina chimiro, osika zvinhu zvisina direction, osika chinhu chiri empty zvakare. Hausiriwo unhu hwaMwari, hakusiwo kuita kwaMwari. Asina kuenda kunyaya iyoyo zvakanyanya. Kune matheological views aripa. Asi taona kuti munhu asikwa, taona kuti Mwari akasika denga nenyika. Bhaibheri rabva rationesa richiti nyangwe nyika yakazara inonzi chaotic situation, yakakomberedzwa nerima, neemptiness, neshapeless or formless, yakakomberedzwa nezvinhu zvitatu izvi. Mweya waMwari wakanga uchifamba pamusoro pemvura. Kuti muone kuti why tasvika pavhesi 26 tizonobata pathimu yedu nekuti ndiko kune nyaya. Tukapedza kusiya munhu wanyatsobatana iwewe naMwari vakuziva kuti we are partners. Asina kuti kusiya uri munhu anoti kana achingofamba zvoita sekunge Mwari ari kuko iwe uri kuko. Panda kuti uzizive kuti iwewe naMwari munofamba pamwe chete. Kana makubata panyika pano munobata uri pamwe chete. Haleluya. Ndokusaka muchiona vadzidzi kuti Testament vanosvika pavakazotaura vapostora vakati isu naMweya Mutsvene tatenderana. Kuriva kuti zvatakuita pana ndakuita ndega, asi pana ndini pana gere mandini. Haleluya. Saka Bhaibheri rationesa muna Genesis kuti nyika yakanga isina chimiro, yakanga isina chinhu uye yakazara rima, asi Mweya waMwari waifamba pamusoro pemvura mukati merima. Ndoparizere manera. Hazvina mhosva situation yaungasangana nayo mukati meupenyu, hazvina midze kufamba paMwari. Nyangwe rima rikakukomberedza, nyangwe madhimoni akakuuya sei, asi Mweya waMwari unoramba uchifamba. Haleluya. Uchaona Mweya waMwari unofamba nyangwe pakati pevarovi. Uchaona kuti nyangwe pakadzapa hapana anonamata, Mweya waMwari unofamba. Wega rimwe riripo asi Mweya waMwari unofamba. Wega kune vanhu vari kuda kunamata kana havasi kuda, Mweya waMwari unofamba. Wega kune munhu wari mukati mechechi muno, Mweya waMwari unofamba. Makaombozoona here kuti nyangwe musuwo unorovha chechi ndo panonyanya kufamba Mweya waMwari. Haleluya. Wozodzoka chiti kwakurisei kuchechi ndo vanenge kutokuza kuti akomana hamuna chamuchaona, hamuna chamuchanzwa. Mweya waMwari ivo paunouya zvinenge zvakangotonhora. Hallelujah. The Spirit of the Lord moved. Rima riripo. Now, ndoda kuti muone nature yaMwari handisimireko. Nature yaMwari inozotionesa ichiti Mwari aona rima, Mwari aona kusamira kuishe kwenyika, Mwari aona kusakwana kana kuti kusave nechinhu kwenyika, anotanga kugadzirisa nyika. Now, chaanotanga kutaura Mwari haataure nhau yekuti rima buda. Pastor Jirich, maKristu mazhinji emazuva ano ada kukurumidza kurayira madhimoni. Nezita raJesu kwedhimoni buda weringomira. Vana vasikebva vakaita sei? Vakasvika kune dhimoni vakati muzita raJesu anoparidzwa naPauro, mweya wetsvina buda. Mweya wetsvina vaiti hold on, ngomira. Jesu tinomuziva naPauro tinomuziva, ko ini ndimi wanani? Ndinoedza kuti kudii? Haugone kuenda kuda kunorayira madhimoni usati wava neukama naMwari. Nekuti kana musiri papartnership naMwari hapana chinononzikwa ikoko. Hauna chaunogona kunoadziresa kana kugadzirisa. Inhau yekuti chinoita kuti unzike muvhoisi rako ndeuyo waunenge wakamira naye. Vachiti vakakutarisa sehavaoni mahobi, vanoona Mwari agere museri memahobi. Vakakutarisa sehaone kutema, asi Mwari akagara museri mekutema imomo. Haunako motokari, haunako imba dzingashamisira, asi mukati memushaiva nomuna Mwari agere muna musharuka anozviratidza ari museri. Aya. Saka Mwari anotanga kuadhiresa nyaya yakanga yakabata nyika. Anoti kunyika, let there be light. Ida risizuva. Mwari anakusika zuva musoro kutanga. Akakukomanda kuti kuve nechiedza. Zuva rakazouya muzuva rechitatu.
saka chaakatanga kuadhiresa chinhu chinogona kudzinga rima. Tadzikamisa voice dai ngaitidzikame picha. Chinoadhiresa rima ndo chaanotaka kuisa panzvimbo. Saka presence yelight iri kungotaura chete kuti tauya kuzogadzirisa chinonzi rima, number 1. And number 2, kana takuda kuzoti nyika isina chimiro isina chinhu igova nechinhu chinotanga taisa chiedza chinovhenekera kuti zvinhu zvese zvive pachena. Amen. Nabeni ndichifunga ini ndichatsoti chiedza chakasikwa naMwari itaipi tingazoenda nekusayenzi nekuzoenda kufema zvakadzika. But ndaida kungofunga kuti itaipi yechiedza chakasikwa naMwari pakati let there be light. And there was light. What type of light was it? Amen. Unofanwa dai takatine capacity kana taigona kunonobata zuva toona nature yezuva kuti mairi chiri kuita kuti pave nechiedza chiri kubuda muzuva chii. Ameno tovatovaperwa vanogona kusvika muzuva. Vana vakastudya science vatovaperwa vanosvika muzuva. Iwe richingoti zuva rikamodzi regedzerwe madhigiri mairi kana matatu mbichana kuswedera padhuze neearth tinokwata tese munoga rangodzika mbichana so. Saka kureva kuti mariri ndo mune nature yelight iri kuzopota ichiti kana rakubuda light muzuva ndo rakunoonekwa richinoreflectawo pamastars akoninyeredzi dzedze so forth. But anyway, chakatanga kusikwa naMwari chiedza to deal with emptiness, shapeless, and darkness. Chiedza chakatanga kusikwa. Hallelujah. Now, Mwari apedza izvi anotanga kuisa zvinhu panzvimbo achitaura. Handisina nguva sinoda kuti uone nature yaMwari ndeyekutaura kana anoda kusika. Mwari haangotanga aperekana angodari zvakatovapo asi anotaura. In other words, munhu waMwari ndewekuti chaafunga anofanira kuchitaura, chaataura chinofanira kuitika. Regai ndikuonese hachada kuenda mavhesi acho, asi ukaenda pavhesi 6 handiti ati vhesi 3 yanoti let them and God said, Mwari akati. Ukaenda pavhesi 9 unobva Mwari akati. Ukaenda pavhesi 11 Mwari akati. Ukaenda pavhesi 14 and God said. Ukaenda pavhesi 20 and God said. Ukaenda pavhesi 24 and God said. Ukaenda pavhesi 26 and God said. Murikuzviona here? Munoatarisa mavhesi iwa kureva kuti Mwari ari kutaura ende zvaari kutaura zviri kuitika. Ndoda kuti uzizive mwana waMwari uyo unonzi tenda muna Mwari ndiMwari anotaura. Mwari uri kuti tenda Mwari ndiMwari anotaura. Ndoda kukusiya vapane imwe level yekuti munosvika pamunokurukurirana naMwari asi uchiziva kuti chaataura Mwari chinoitika. Haana izwi raanotaura risingazadziswe, akatongonitaura raakutoitika. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakutotanga kubatika. Ndosaka muchinoona kuti ukatenda muna Mwari uchava established, unopihwa hwaro, unopihwa foundation. Ukatenda muprofita manje, muprofita ndiye akuuya achiita saMwari, anongoti akataura zvakuitika, anongoti ropafadzwa wakuropafadzwa, anoti budirira wotobudirira, anongoti pora wotopora, anoti wakusimuka wotosimuka, anoti masuo ngaasaruke. My God, unoziva here kuti takatakura authority patiri sevaranda vaMwari yekukonzeresa zvekubasa kwako. Vamwe vasaka vazvitenda maiwe. Unoziva here kuti uyu muranda wepamuna rufundisi anogona kuburitsa basa, anogona kupinza basa. Agara zvaakaita zvaanogara siwedza unofanira unofanira asi anogona kupinza basa, anogona kuburitsa basa. Kabatidza pane imwe chechi ndikati nhasi dauya ndatumwa naMwari kuzokuburitsa mabasa. Vanhu vakaramba ndikati ndinokudzinga mabasa kwavo nekuti wakazorora uchifunga ndopandiri chaicho ndauya kuzokudzinga basa. Ndikati zvandoita ndezvekuti uri kuvharira dhoo ivhi nekwangwajaira asi ndakuvhurira dhoo akwawakuenda. Amen. Saka kuona takamira panapa haikona unganyotamba nemashoko anobuda mumuromo wemunhu waMwari. Ndakafunga ini murume anonzi Isaac akuda kuropafadza vana, akuda kuropafadza mudambi rake Esau.
rinoti chii? Ndoda kuropafadza nomutsvaga nyama yemhuka dzangu ndandinoda muiziva madini anoita vanotsvagirai ndinoziva zvakaita Jacob ndobva arova tsoro dzake dzakarova kusvika baba wazviziva zvokanzi voice iri handichaona zvangu asi izwi randiri kunzwai ndiJacob chaiwo pavari kunobata kudari zvivanzi vemakushana vanzi asi maoko aya ndaiso ndopa akaswedera zvachiswedera pedyo ndikuropafadza paakanoswedera ndokubva wanzwa munhu wechibhachi chasiso changa chakapfekwa naJacob ndobva anzwa kuti zveshuwa mwanakomana wamwe zvikanzi mwanakomana wangu ndinokuropafadza uchabudira ndobva watanga kupronounza blessing pakazouya Iso achiti baba ndauya nemhuka iya yanyama yamamuchifarira akasvika zvikanzi ndivani zvikanzi ndini Iso zvikanzi koabva panapa zvikanzi amuzive reJacob zvikachinzinana Iso tindiropafadzai baba ndauya zvikanzi ndatoropafadza ndapedza ropafadza yatenda naJacob kwanza musire kana hama kadobve kana kapisika sara ndati muone pawa yemashoko amen manheru ano ndimire pano handisi kubvumidza mwana waMwari pano paraosi uri kundinzwa here mwana waMwari handisi kubvumidza kuti upote uchitaura negative muupenyu hwako pota uchitaura kuti hazviite nyarara kana usiona hazviite ramba wakanyarara haikona kutaura rega vanotenda vataure ende kana vataura ichitenda kune zviri kutaura haikona kuita nharo ndosaka muchiona kuti murume anonzi Josephat anomira anoti varume hama nyangwe hono maiona yauya chiteererai zvandakutaurai ndatitendai muna Mwari ini kana mamusi kutenda sitendai nekuti ndiri kutenda inini kana usingazvitenda sichitenda right on my faith right makutenda kwangu nekuti tenda muna Mwari you will be established saka haikona kutaura negative anymore mukati meupenyu wakotaura positive aitakatiri chichidzidza the power of the time aimuka mangwanani ega ega uchitanga kutaura ndakaropafadzwa ini ndinobudirira nhasi zvandiri kuita zvese zvinobudirira chandichabata chichafamba hakuna chichandimisa panzira hakuna chinomira uchitaura saunoita ngori kubenga ndosaka muchiona kuti vamwe vaya vanonamata chokodzekangoti hazvina mhosva maita cuba stop yamuda kunotenga mushomo yangu anokuvharirai achiti yangu yakunonamata ende kwaanonamata ari kudzokorora chipreya chimwe chete wedza achinamata maseni ndocharingodzokorora ipapo wedza achinamata manheru anongodzokorora sepreya iyoyo imakamirira kuti achavhura chete asi yakunamata ende chiri kudaidzai kuendai kuko ndo chikunamata chaari kurova icho amen yeti isu makristu takataura power neauthority yekuti kana wataura zvinhu zvinotanga kuitika rega ndikuudze wakafanana naMwariru wanizwa here mwana waMwari mwanasikana kana uri munomba wakafanana naMwari unotaura kuti handibatwe nemunhu wese inini ndinoroorwa zvakanaka inini ndinopedza chikoro changu zvakanaka ndinobudirira pana chinokutadzisa amen ndokubva kune murume anonzi Joshua unomuziva ke amira ari pabaniso anoti zuva mira ndigotsirira vavengi vanga hakuna zuva rinokanwa kuadresa solar system akaadresa universe murume one haana kuenda kuall night prayer haana kunopedza kuva ari mumakomo asi akadwisa kuti ndinogona kuoparidza saMwari ndokubva adresa denga akati zuva irimbomira imi madzire ine mastadhira makaita sayenzi chinofamba harisi zuva kunyanya chinofamba iearth saka iye paari kuti zuva mira ari kunoadresa kusource yepower inocontrola universe saka ari kuti solar system come to a standstill ndobva adresa saka chakamira chii nyika yakamira dai waiziva ipapo ndinotsanangura sainzi dziripo dai waiziva mezhera vanoita speed yekufamba kuearth iyo yatakatsika nyika tike uchiziva speed yemafambira dai waiziva ndopawainoona kuti paari kuti sun stand still kureva kuti nyika yakasvika kwakamunoti ndamira one time iwe motokari iri kufamba at 120 kaita sudden breaking inotsika mabreki munoona zvamunoenda motikari imomo
unotoda masafety belt anenge anobatsira. Otherwise unoona mhana kudadza ne120 kilometers an hour kokuzoti speed ye-earth inomezhwa nemalight years nemakore, haimezhwe nedistance yekureba, inomezhwa nguva yainotoka painotenderera. Yonzi mira dayakamira kudarisa kuya kuti everything and azviswera kuti every church nana Jupiters nana Mars nana Venus vese vakamira vese nobva stand still, hapana kanodhumira pamwe nemwedzi. Paita hwani karume kakamira pabani kakomanda universe. Unaona picha yake? Chiona zvaunotaura iwe. You are where you are because of your confessions. Uripa uri nemuna kwezvaunotaura nemuromo wako. Zvimwe zviri kukuvira ndezvaunotaura wega. Chaityira hauna kuti naJobho ndochakamuita. Pari kuti aingokonfesa kuti hakuna chinoitika mwana, hakuna zvaita. Hakuna chinoitika, asi aitya chinotyira. Zvimwe kuda kwatodarira. Iwo paunokonfesa ipapo ndopanomumira. Uri kutaurei? Mwari ati pano ngatiite munhu nemufananidzo wedu, which means iwewe you are a distinct species wakasiyana neriti nemhuka, wakasiyana nenzou. Nyama ukasangana nechiko chikugunyoni chiyache chine maziso akadai hazvina mhosva wakasangana nechimhuka chakaita sei, kana yaunoti yakanaka sei, you are different and you are unique. Mwari akakusika chiti une mufananidzo wake. Saka kana wakatakura mufananidzo waMwari, which means you are a speaking species, unotaura. Ndoda munhu anogona kutaura maneno ake. Ndoda munhu anogona kuve confession, anorova positive confession, anoti varume muri kuchema henyu, ndizvo zvakataurwa naMozisi. Anoti muri kuchema henyu muchiti takufira pano makore ari nani kwaIjipita, hamusi kuona here naiwe Mozisi kuti tiuye kuzofira pano. Unonzwa zvinotaurwa naMozisi. Anoti varume nyararai, nyararai henyu, vaIjipita vamuri kuona hamuchazovavonizve. Nhasi uno nyararai, mwirai muone sununguro yaJehovha ichauya in the name of Jesus. Ndotaura here kune mumwe munhu ndati tanga kutaura iwe vacho unoadresa nekuromo wako, ukanzwa madzizi achema kana mapere achema, ukanzwa tsanga dzakarohwa usiku, aikona kusverwo chautiri nhasi ndavikaweni tanga kutaura kuti varoyi vamuri kunzwa pana vachazouya zvakare. Une authority yauinayo unogona kuadresa. Ranoparidza ndiri kuUK pamusika madhimoni akutaura kuti tinokwirawo ndege, taane lidzi dzekufamba tiri kumasaisai, tichipindawo mundege imomo tichiuya. Vachinotaura somo aidzinga dhimoni ari about 300 kilometers away from kwadaigara muBirmingham. Iye ari kunonzi kuti ukasta achirova ariko dhimoni ndogara manifesta zvikanzi takabva muZimbabwe tikauya. Unoziva here kuti unogona kuteerwa nezvekumusha iwe uri kuno kuSouth Africa. Haikona kuti kana wakurosa Limpopo wamunga kuti hakuna chichauya, anouya namadhimoni acho, anouyawo anotsvaga midzi dzekufamba achipinda. Iye zvino akukwirawo mumabhazi, munei muripo mumabhazi uchingoti aiwa tiri tende, uchingoti kutsirirawo chimusoro mumahambo imomo, hauzive kuti museri mune zvimweya zvakatogara zvakakotsira zvirimo zvichikutevera. Wakuno unoona zvinhu zvakuramba munofamba wai nekuti pane mweya inotevera. But ndiri kuda munhu anogona kutaura chiadresa. Tenda muna Mwari anotaura newe taurawo. If God speaks, you must also speak. Amen. VaIjipita muri kuona hamuchazovaoni. Apedza kutaura, akatotanga kutaura asati anzwa Mwari achitaura. Moses, zvikanzi naMwari ko nhaiyo unochemereiko pandiri? Udza vanhu vayangu. Shasha iri kutaura kuti VaIjipita muri kuona hamuchazovaoni. Akabata chimuti chakafa chakaoma chitsvimbo. Haana AK-47 rifle, haana mahendi grenades, haana bazooka machine gun iya yekuti kati anovapunza vese, haana chainacho, chimuti chaakabata. Ndopari kuti vaIjipita muri kuona hamuchazovaonizve. Can you see the picture? Unoda kunyatsoona kuti kana Mwari uina Mwari hapana chaunogona kuvhunduka kana kutya, because mauri mune power, mumurimo wako ndomune power. Saka anotaura oadresa. I want you from today address your situation. Zvimwe zvezvinhu ndezvekutotanga kutaura kuti ndiri kusimuka kubva pandiri pano. Haleluya. Hapana chakaipa kuve nemotokari yako. Hapana chakaipa kuve nemotokari mbiri kana nhatu. Hapana chakaipa
changu ipo. Hapana chakaipo kuita business rako raunorana. Mwari akandizarira tiri koko nikapihwa nyasha zvikanzi ndaunotaura iyi yamunokota yekunana Jeremiah 29 inonzi 29 hani 11 iya inoti chii ndodisa Jeremiah 29:11 I know the plans. Zvinoziva unokuhandika pamusoro penyu. I know the plans that I think toward. Vanhu vari kuadreswa havasviki vari muJerusarema, vanhu vari mudiaspora. Vhesi yaitaurirwa vanhu vari zviri kunzi bvumai kuenda muutavo katorwa aina vakaradhiya kuenda kunoita maslaves ikoko kunyika yavo. Ndiri kuziva maplans andiri kufunga pamusoro penyu. Saka haisi mistake kuti uri muSouth Africa. Ndoprofita here manherwana hauna kurasika kuti uri panapa. Unogona wakadhiraivha neeconomic actions, unogona wakadhiraivha nezvairema mumusha kwenyu, zvawaida kuita wakatadza sola kuti regai kwenu, hauzive kuti Mwari akakunza pano nechikonzero. Ndopatauya kuzokutaurira kuti nyangwe uri mudiaspora, tenda muna Mwari uyu, tenda muna Jehovha anotaura zvoitika, tenda muna Mwari anoti kana areva zvinoitika, hakuna chiri kuzoramba paupenyu hwako. Believe. Hallelujah. Uri muno unobabudika unotosimbuka zviti. Amen. Ende titenda zvatotaura zvinobasimuka. Now, endelea. Taura kuti Mwari anotaura, which means the nature of God is to speak. Saka iwo tanyarara. Notutange kutaura. Amen. Chausingatauri achiti. Mazunzai. Chausingatauri achiitiki. Asi ukachitaura chinoitika. Tadaona anogona kutaura. Amen. David naGoliath vakasvika pakumbochinjana mazwi ekutaura because hatirambi takanyarara. Kana tatsarisana naGoliath hatinyarari. Unonzwa Goliath achiti unouya wakabata tsvimbo kwandiri. Ndirimbwa kanini kubata tsvimbo ndirimbwa here nhasi ndinodi muna musoro wako ndinopa mutumbi wako kushiriri dzedenga dzichadya magora ari kuzodya mutumbi wako zvikanzi kana mada hode yemashoko topindura yemashoko David ndobva akasimuka zvikanzi koiwe ndivani mufiristia asina kudzingiswa here nakuti akamurijusa mulevhoro yake nekuti uri mufiristia hauna kudzingiswa number 1. Number 2, unoshora hope dzaJehovha. Iwewe you have the guts kumira uchishora Mwari. Nevana hausi kuona here kuti wadenda mangwiro panapa. Ndobva atoti number 3, ndaakuti kutaura kuti nhasi ndini ndichadimura musoro wako. Ende ndiri kuzopa mutumbi wako kushedzere. Inzwa munhu anotaura iye haana banga akabata chifura mabwe nematombo mashanu. Unodimura nei musoro naye David. The power of the voice and the tongue. Kana wataura neshoko nemuromo wako wotoziva kuti zvakutoitika. Vari kuti nhasi ndichadimura musoro wako. Hazvina mhosva banga handina, hazvina mhosva pfuma handina, pakatwa handina, asina tozvitaura ndichadimura chete. Hapano panonodzadziswa shoko rechiprofita nekuti akazvitaura ari muna Mwari. Unoona paanohanya achimbodarizvo akatama Mozeya so achimbozeya paanoregedzera dombo rimwe chete rakasvikonorova pahuma kumwe kwese vakakavha but ipapo pasina kuvharwa ipapo by impact aifanira kudonha negotsi but by impact of the power of the voice una Mwari anodonha nefesi nekuti Mwari ari kuti you must learn to bow down. Amen. Ndokubva adonha paanodonha David anga asina baba akasvika akamutsika musoro ndokutotora danda raimuridzi kwakudimura musoro kwakusimudza musoro waGoliath. Kuzadzisa shoko rinoti uyo anorarama nemunondo unofa nemunondo. Halo? Kumbofa wakaita mistake yekuti una kurarama unoda kubudirira nekutsikirira vamwe pasi. Ukadaro uchatsikirirwa ende kana wakutsikirirwa zvichakurwadza. Halo? Hazvina mhosva zvinonakidza uchitsikirira vamwe pasi uchisimuka ende uchitema ndoo zvatinonyanya kugona izvozvo kuti uda kubudikira hai kungoshora mumwe wese kumuzora zora mwese asi like iwe ndiwe God right. Hata munhu wayo anoparidza aye anongotuka machechi anongotuka chero ari arabasa ndiani anongomutuka. Izvozvo zvakundoparidza
atozizwa atondituka hapana topfeka ukasipedzi hapana zvakashita but kutaura ikoko kuri kureva kuti iwe uri kuzviidza kuti ndiwe mutsvene ndiwe uri vaiti namwari saka ukaona munhu wese akakozora munhu wese kuti hausi vaiti iwe ndeyega mutsvene mutsvenesti ndiwe unodzikwa namwari mutsvenesti amen zvina kudaro vadikani unotaura yo infact manheru anondichinomopedza kuparidza ndoda kuti usvike papoindi yaunogona kutaura your future unoshepa ramangwana rako nekutaura kuti kana baba vako achitaura iwe taurawo kana mwari achideclare zvimusati zvavapo iwe taurawo unoona varoma chapter 4 verse 17 inobva yataura chiti God who calleth things that be not as though they were mwari anotaura zvinhu zvisipo sekunge zviripo nekuti kana azvitaura zvinobva zvavapo ndo nature yamwari anotaura anoti saka ngatiite munhu akafanana nesu pari kutozvitaura ipapo anoziva kuti zvakutoitika nekuti chaataura chinoitika. He declares the end from the beginning. Are you ready, Manerona, to shape up our nekutaura samari kutaura sababu haleluya ndakafana na baba wangu na mira kone andina kuva ini ndiri kudzidzisa shoko ndinoda kudzidzisa ndofuna kuona kuti kusanganisa kuti kana kuti ndiri kudzidzisa shoko ndinoparidza futi ndakabva background yekubazana kufakira chaiko chabayo zvokuti baba vangadai vana vasimuka nakudana chinhu chekuti tai ndakazoona kuti tikakusiya muchikunakirwa emotional side vanenda kudzai ndinadenda mweya inonakidzwa chazvinonzwa kuti ya unopinda munhu asi unosara usina chainacho kazvava kuchiti ndasangane unofana apachibva kuta ndikitangana ndasimukanika ndasingodzwa nesho rekuti amen. So ndikadzikisa voice kuda kukupa yatinoti take home unoenda chaunoenda wakabata chokuti ukagara pasi unotanga kumbofunga kuti ndiri kutaura sababa wangu here kana kuti kwete amen. Nomboziva here kuti bread inokufurira iyi maindi inofunga ine zvari kutaura ipapo amen. Vamweni mutangotorizwa for the first time amai mutanga kwanza kuno first time vamwe vakaanzwa pafacebook mazvamuka technology unogona kutonga utori kushipindawo life nongwakawanza but chandinoziva ndechekuti even yeka online you can't recreate the atmosphere iri muno nyangwe ukagara kumachita handa ndojoinana neimba ndiri live ipa ndechitokuona ndiri kumba kwangu uri kumba asi atmosphere iri muno munhu haugona kuicreate unongonzwa kuti yamuri kufamba umu asi kuti utinewo mweya wacho wokunyatsofambawo nekuno zvotora ngo uripo wachipa amen. Saka kuuya kwedu kutotaura panapa pane mumwe munhu anofanira kusiva apa nzvimbo yake akuziva zvekunonotaura amen. Aikona ngonakidzwa nokuti vamwe vanonakidzwa nezviri kutaurwa the general vanoti generality kana takutaura chomwe chekuzimbabwe the generality ndinoona chakabuda mazuva aya ma2017 was the generality. Saka ukapinda mugeneral unombofananawo nevanhu vangori general but you are not general, you are very specific and unique. Wakasanangurwa naMwari ukanzi Mwari ndokugara dare rekumusoro kudenga kuti ngatiite munhu paaizika mhuka neshiri nehove dzegungwa haanambobvira aita musangano wekuti ngatimbogarai pasi tiite tisike asi pamunhu ndopaanotanga kuti ngatiite. Instead of addressing the man who anakusika anotaura to himself the Godhead anoti ngatiite munhu akafanana nesu distinct kureva kuti akusiyanisa manje zvandambosika nguva yese kubva pavhesi 3 vhesi 6 9 11 14 20 24 ndakuchisiyanisa nezvandakusika pa26 nyangwe ndiri kutaura ndobva aita munhu mufunanidzo wake saka iwo akafanana naMwari. How then are you like God? Mwari ane mhino yakati kwasharara here seya haleluya. Chatinoziva muscripture tinoona kuti Mwari ane maziso, Mwari ane mhino, asi kuti tibva tati mhino yako iyi ndiyo yaMwari chaiyo nemasiyanirano adzakaita
vane dzinodhonza mweya stereo kozoita saka wakafanana naMwari pakai. There is the one aspect iri mauri, the spirit man, mweya uri mauri ndiwo unogona kunzwisisa zvaMwari. Anodza kuti munhu ane mweya uri 3 components pauripa, kuti body, what is soul, what is spirit. Sanetseka neyo theology vanoti soul and spirit zvakafanana, kutadza kunyatsonzwisisa shoko. Uri body, uri soul, uri spirit. Body ndo physical, ndo yatinoona ndio inogona kugara munyika inoyi. But soul ndo inonyanyobata kune intellect, ndo kune machoices ako, madecisions ako, ndo kune willpower, ndo kune my emotions. Saka ukaona tichiparidza mharidzo yayo inofanira kuti munopedzera makuchema uyo Jesu aroverwa pamuchinjikwa, onai chipirikiri chakwa chapinda kuti ndiri kubata emotion yako. Unotozwa muna kweredaino aiwa mana ndabata maemotions. Hallelujah. But chinokonekta naMwari ndosaka rekaiti makadzidzisana vadikati misodzi nyangwe ikayerera haimuvhe Mwari. Someone Mwari akaona misodzi ichierera zobva kuti anozochipa mwana akazotiazozvegomai tofana kuziva zvinomuvha Mwari nekuti munecha yaMwari it's not the tears asi misodzi inomuvha Mwari. Chinomuvha Mwari noda kuziva kuti chii. It is when wauya kuna Mwari vakatambura shoko rake makati ukangodaro chete Mwari amuva. Uda kuziva chinomuvha Mwari ifaith. Tenda mune Mwari. Kana usina faith haikona kuti Mwari anomuvha anozomuvha nei nekuti wachenga sei. Amen. All right. I move on my tears. 430 years. Vana veIsraeri vari muEgypt vari mutambo vachichema. Century yekutambo Mwari haamuvhi. Haasi kuonawo misodzi yechipiri. Tiri kutaura 400 which means 4 centuries. Mwari asina muvhi, haasi kuona misodzi. Ndabata theology dzavakawanda maningi. Waufunga kuti paipai wakazochema paipai Mwari akazotema. Ndoda kuti uite text talk mwana waMwari utarise kuti pawazoona breakthrough chii maactions avawaita before breakthrough yawawana. Chii chavaita text talk vazhinji hatimadzotarisa ipapo. Imbotarisa kuti kazhinji unenge watora nguva yekunamata ende chinonzi kutsanya hakusi kutwista ruoko rwaMwari kuti Mwari ndiitirei chete ndiitirei saka ndakatsanya saka ndikumanikidza Mwari. Chinonzi kutsanya ndiwo uri kunowedzera muviri wako kuti uende papoint yekunzwa Mwari achitaura nekuita zvinodiwa naMwari. Saka kutsanya kuzvininipisa iwewe ndosaka uchiona kuti unowana mabreakthroughs nekutsanya inhau yekuti wazvininipisa. Kana wakadya wakaguta wachinodzwa Mwari ndokutendai. Hallelujah. Tikazikati namatende unotora nekachirungu kakanaka. Thank you Jesus, thank you Jesus. Dumbu rakaguta nyama yekutonga wotogara muchechi ugokotsira muchechi because dumbu rakadikaza. But vanenge vakasaya doko because you are so anxious and you are so expected uri ready kuti Mwari taurai. Saka because wapinda mumodhi iyoyo Mwari anotanga kutaura newe. Ona breakthrough. Saka chinomuvha Mwari tati shoko raMwari. God ndikaitaurire chungu, God is a prisoner of his word. Musungwa weshoko rake. Ukazvibata izvo mwana waMwari ukazotaura pese pawasimuka ukatanga kutaura shoko raMwari wasungirira Mwari. Mwari anobva ati handigone kuiswa muchitokisi nemunhu. Therefore zvaataura zvichiitika. Glory to God. Ine nyasha dzadakudzwa panapa. Hallelujah. Ine nyasha dzadakudzwa because kune kumwe munhu akakufunza panokutaura ipapa pane zvoda kutoitika muupenyu hwako. Revival inoyi sakuitarisira pasi ende mudzimai wega wega ari muno sakuzvitarisira pasi kuti ndingori mudzimai vana dhibhora vanga asinga dzimai. Saka
kusarudzwa pamberi pakati pemadzimai ese kuti iwe Mary ndoda kuti uve mai waJesu. Kusarudzwa pakati pemadzimai kuriwo kuti pane zviri kuwanikwa, pane maqualities ari kuwanikwa muna Mary asi kuwanikwa kumamwe madzimai ese. Tarisaione mutumwa mumwe chete Gabriel ndiye anouya achitaura achipa announcement kuna Zakaria, the high priest, the chief priest, the high priest, atoenda kunobayira muholy of holies, otaurirwa zvinoshamisa nezvinotyisa, oti handitendi, obuda chachi mutumwa mumwe chete Gabriel ouya kumudzimai mhandara inonzi Mary, yotaura kuti uchabereka mwanakomana. Ati be it according to your words. Ndinotenda ngazviite sekutaura kwenyu kutenda uku. Haana kuwanisha nyangwe pakabvunza kuti zvichazovei, pava usiri mubvunzo wedoubt, asi waiva mubvunzo wekubvunzisa kuti ndichafamba sei kubva pano. Akati don't worry, izvi zvamweya mutsvene achasvika kufukidza, hanzi mweya mutsvene achasvikuzora pamusoro pako okushonga, uchabereka chibereko chemwanakomana. Vanotenda ndozvavanoita ukagamuchira zvinofamba. Ezakatogara soka kugamuchira shoko ratinotaura kuti paridzo parava rese ukangoritenga kuti I receive zvinoitika. Nemanasikana ndakamira pakati pechiparidza munamuchera vataura nomandamira ndikati pane here ari pana akakona munana wako. Ndobva ramawatasa ndakati ari pana anotenda zvanotaura kuti akakona munana simuka. Ndobvakaita mwanasikana wani ndiye anosimuka mucongregation, ndobva angosimuka ndikati uri kupiwa basa. Ndakamira ndibvakuti ndipakati uchapiwa basa ende basa iroro hauna kuriapply asi vachakudaidza kubasa chigara kubasa zvinongoita kuti pasina zvandataura ende pachikonopera 1 week akadaidzwa pasina kuapply. Ndoba akangoshanda kwega achizobva pakauya kuzoita sekretary wepachechi akaenda kunotrainwa ikoko akadaidzwa pasina kuapply asi kazvikonzera tiri papuripiti pana nekuti akangonogamuchira vanhu vakazonawa kudzidza mazvino kati ukangonzwa paita declaration vanongoni ndagamuchira ndezvavo aikona kunonokera vakati hacha titozozviona how am I doing on time my god zvinaasandadiwa vanditendera here madero ati ndikotiparidze mbichana apana andingodzidzisa ndikotiparidze mbichana. Hallelujah. Mwari ati ngatiite munhu nemufananidzo wedu ndobva amusika murume nemudzimai. Now chinonzi male and female, it's nothing to do with the spirit, it's to do with the natural being, ibody. But pamweya yakavarara hakuna female spirit nemale spirit. Spirit is spirit. Ndakada kupa iletesida kuti inogona kusunga ichizobatwa vakatadza kuzokudzisa zvonotaura hakuna toama anototaridza kuti zvishuwa-shuwa here kutungamirwa nemunhukadzi kutungamirwa here nemunhukadzi. Amen. Ministry yaJesu pabafundisi yaitouya kuti inopuruva ndekuti ari kubuda mujudaism. Chijudha changa chisingatendi munhukadzi kutomira panapa munhukadzi achitomira panapa muchijudha vanoti inonzi anathema maranatha. Anathema maranatha kurati against until Christ comes. Wakatupa kusvika Jesu achiuya kurati upenyu hwako hwese wakatupa zvasingatenderwi. But Jesu ndopaari kunouya ipapo anointarakta nana Mary Magdalene, anointarakta nemukadzi uya uya wepaSamaria. Mukadzi wepaSamaria haasi mukadzi chifeve, kuti chifeve harisi zita ibasa. Asanoenda kunointarakta navo oshumira osiya aisa upenyu vanhu kusvika mukadzi abuda masikati kuuya kunochera mvura anopinda muguta achimhanya asiya chirombo patsime anoti huyai kuzoona murume andudza zvavo kureva kuti zvaasangana nazvo zvasiyana. Akambosangana nevarume dai vanhu vaiteerera vaiti aiwe varume vangandiko vagara vainavo tokuziva kuti maimi muri reza munomhanya muchikotora varume vavanhu saka tinozokuteera seko nenyaya dzako. But this time around auya nedifferent message. Vari kunotarisa havasi kuona uya wemekapu, havasi kuona uya wewigi dziya dziya achida kutora varume, vari kuona evangelist ari kuti uyai
wasangana naye. Hallelujah. May the Lord help us. Saka wasika munhu asikwa neungananidzo wake Mwari ane zvaanodeclare kumunhu. The last declaration inotaurwa naMwari verse 28 inoti and God blessed them. Mwari akatanga nekuvaropafadza ndobva azotaura God blessed them and said kureva kuti chaakunotaura kwekupedzesera ndo chaakuisa crown ndo inonzi icing of the cake. Pari unopedzisa kusika munhu anobva ati iwe munhu be fruitful and multiply and replenish the earth, subdue it. Mazwe chirungu andinosununguka kunyanya ataura kuchirungu. Be fruitful. Tatumbotasira ripedyo noone kuti munhu akabudirira seko. Ndozaura gore akutotya kutasira uya pedyo akabudirira yeye. Ari fruitful munhu yeye. Hausati wazviona chete. Zvinogona kutaura kuti haya pane chakanaka chingabuda muNazareta. Inoti uya uzoona Mwari paakakusika akakuti be fruitful. Izvire kuti be rura kuti become. It's a process. Haumeri kana wasvika asi uri kupindamo. Be fruitful. Budirira. Saka pane process yauri kupindama iri. Ndosaka tiine revival ine munhu ari kugadzirwa kuti naiye atange kubudirira, naiye atange kusimuka, naiye atange kuenda panebhoro yake. Potential yako hausati vaiziva asi uri kugadzirirwa mumwaka wakaita seuno maiwe. Ndiri kuona saamai vanenge vari kugadzirira. Watora zvimazai vaisa mubhawero, watora fulawa vaisa mubhawero, watora shuga vaisa mubhawero, vakutanga kumona vachidarisi muchibhawero. Zvinoita sekunge kupenga tikakupa zai mbisha richike, tikakupa shuga yakadaro kuita yekuhwira haiite, tikakupa fulawa kuti idya yakadaro haiite, but mai vanotanga kusanganisa muchibhawero. Ndozvekuita munhu parevival ino uri kusanganiswa. Pane zvinhu zviri kugadzirwa pamusoro peupenyu hwako. My God. Vhesi yobva yati all things work together for good. Zvinhu zvese zvinofambirana mukunaka. Iko kutorwa uchiuya kuchechi zvinofambirana mukunaka. Iko kutombosiyiwa iko kune kurambiwa zvinofambirana mukunaka. Iko kumboshorwa ikoko zvinofambirana mukunaka. Nekuti havasati vaziva taipi yekeke yauri. Vari kungoona uri kamunhu kaya kakaraswa kumusha, kamunhu kaya kaya kasingazivikanwa navanhu, kamunhu kaya kaya kananzi hapanawo chaanogona kutaura chine musoro. But ndauya kuzokutaurirawo manheru ano kuti pane zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako. Uri kusimudzwa kuenda palevel yako. Oh my God, I feel like preaching now. Can I preach in the house? Hausati waziva upenyu hwako. Uyo ogere naye pedyo naye hausati wanyatsomuziva. Mira uone kana Mwari apedza kumushanda pane chakanaka chichabuda maari. Hausati wariziva taipi rekeke riri kubuda imomo. Ndiyo unozoti kana vazoona unotanga kubvunza kuti vaimbovepi kwenguva yese. Oh my God. In the name of Jesus. Ndotaura kuechidiki vagere apa. Ndokutaura kuti people don't know you. Vari kuona kuti kakomana kari kungoenda hako kuchikoro uchimbomuka nei kungodzidza but my way there is a great man and a great woman in you, a man of valor in you, and a woman of virtue in you. Havasati vaziva zviri mauri but regama rako kushanda rava uchiuya uchidya shoko raMwari. You are becoming what God says. Uchaita zvakataurwa naMwari, uchasvika pavakadzi naMwari unopasvika. Can I declare manheru ano uri kusimudzwa naMwari? Nyasha dzaMwari dzakauya kuzosimudza marome kubva muguruva dzovagadzika pamwe chete nemachika. Rimwe racho dhoorome randakatarisa pano hauna kodzero shaMwari, asi nyasha dzakauya kuzokusimudza. Vanhu vaiti hapana chinobuda pauri, pane nyasha dzakauya kuzokusimudza. Vanhu vakati pane chaunogonawo here, nyasha dzakauya kuzokusimudza. Vakati hauna kure kwaunoenda, nyasha dzakauya kuzokusimudza. Ukati mari haungaibata iwe, nyasha dzakauya kuzokusimudza. Vakati haurorwe, nyasha dzikauya kuzokusimudza. There is grace in the house. Pane nyasha dzaburutswa mukati memba ino. Pane nyasha dzaburutswa murevival ino. Pane nyasha dzaburutswa mukati meupenyu hwako. Uri kusimuka. And I believe in empowerment. Kumisikidza mukristu anenge ari powerful. Yekuti kana wakabudariswa wakakuzungurudza unoramba wakadini kuti I know whom I believe. Ndinoziva wandakatenda. And I am persuaded that he is able to keep me against that day. Ndinoziva wandakatenda.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wakasikwa na Mwari kuti kuwe fruitful. Ndoda kudeclare fruitfulness mupenyu wako. Musita la Jesu. Musita la Jesu. Kunewa matukuzarura mapo business manderwano ne revival ino. Panewa matukuzarura mapo upenyu wako, you are rising up kusimuka. Amasati bakuziwa Zimbabwe ikuziwe, South Africa isakia kuziwa. My God, uri kusimudzwa na Mwari. Ndinofara ndakambira pano kuti kune vahombe vatiri kuadhiresa muno, kuna namai vakuru vatiri kuadhiresa muno, tinana baba vatiri kuadhiresa tirimo muno. Zvinenge sekunge tiri kutaura nyaya nengano mucheche, vatiri kusimudzwa kuenda paunogana unosvika. Mwari bhaibheri ratitoonesa kuti vavhesi 31 Mwari apedza kusika zvese zvinonzi and God saw. Chataurwa naMwari, Mwari anopedzisira achiona. Mwari akangochideclare chakutoitika muupenyu hwako. Kureva kuti paakati let there be light, paakati ngapave nedivision pamafirmament, paakataura kuti ngapave neshiri dzakasiyana dzedenga, paakataura kuti ngapave nehove dzakasiyana mugungwa, zvaakataura akazviona. Manheru anotanga kutaura, zvaunotaura uchazviona, zvaunodeclare zvichaitika, ukashamisa muromo wako uchachiona chichiitika. Are you ready kudeclare saMwari nekuti uri mwana waMwari? Declare tonight. I want you to declare. Ndoda kuti umboshamisa muromo wako kana paine panorwadza pamwe nditanga kutaura kuti iwe gumbo rinorwadza pora right now. Ndine authority yekumurayira kuti pora. Kana paine mwana asina kumira zvakanaka, tanga kunamata naye kuti mwana wangu ndakumuvhugidza nenyasha right now. Une authority yekunamatira mwana wako kana kubasa kusina kumira zvakanaka, tanga kutaura uripo pano right now. Wotanga kuisa order yatosha kamahaya, tanga kuisa order mukati mebasa rako. Nyangwe nabosi ayo anopinda muline wadeclare uri kuno, unopinda kuisa order pakambani pano. Why? Because you carry authority. Une power mururimi rwako. Kana wataura sababa, wataura saMwari nekuti wakafanana naye. Vakati ngatiite munhu akafanana nesu, ari kuda munhu anotaura. Oh, declare it tonight. Declare it. Iwe ndokuziva zvoupenyu vaizva. Haikona kunyanyotenda kuti ari padhuze neni ari kunamata sei. Toda kuti utange kuno iwe wakatarisa zvako iwe. You are in your own track and you are in your own competition, competing with your own self. Also compete nemunhu ari pedyo newe. Asi tanga kutotaura right now. Tanga kushape your tomorrow. Tanga kudeclare your future. Tanga kudeclare where you are going. Tanga kudeclare your vision. Haungoroteswi zvoberera ipapo. Asi zvavakarota tanga kuzvitaura right now. In the name of Jesus, I am rising up and I'm getting there. The doors are opening for me here. Yes, money is coming my way to fulfill my assignment. Therefore, I am commanding doors to open. I am commanding doors to open. Masuo gasaruke. Unataka kuraira machenza nokubatira pasi ma limitations anorabaka kusungirira. Zvinouya zvichikuramitsa kuti hauna kwaunoenda. Takuzviraira manheru ano in the name of Jesus. Muzita raJesu. Yakatamarata bahaya. Rekamarada babakataramo. Rekataramo shikataramo. Address the situation. Yekumbu limenu chaiko. Address uri pano. Itine sita raJesu. Shekusera kuchinongeterana nekuvisana. Ngazvichipera. Ndakumira ndiri mu solution. Ndakumira ndiri mu order. Ndakumira ndiri mu direction. Taka kudeclare uri pano. The power yakutamahaya. Yetabasha tababaya. Rekabatale oshikamaha. Unababaya ndasha. In the mighty name of Jesus. Rekete washa. Muzita la Jesu. Manasikana naona future yako. Manasikana naona future yako. Yes, panga paide shikara zaida kumira utia. Paide ona mahali ya kuburwira. Naona mahali ya kusarra masuo. Naona mahali ya kukanzira. Your steps are coming to full view. Atukureta ma steps yese, but one step at a time. Ane step ya kukuradita. Pauru unotsika kudarisha. Mara kuzokuradita the next. Uchino unotsika kudarisha. There is another next step. Uchimoyenda saizose. Naona mara kukusimuza. Uliweka, you are going up. You are rising up. Your faith is growing.
mighty name. Zoda kuti utore iwe umwise pamberi papa. Take yourself and put yourself right in front. Umwisa. Utanga kumadresa kuti iwe. Utudaidza nesta iyo ndoroza. Haikuna kuti udaidza kana kuti mai akanaka. Stara kuchari cha wrong address. Inodzi prosper. Understand what prosper. Pesi pamunoinga zita kuti prosper mutaura inini. Pesi pamunoona inini kutaura prosperity. Inini I am prosper who lives in prosperity. Because ndakatoiswa mandiri mai muri wired and fiber mandiri mune tsika prosperity because that's me. Saka ndinotora prosper nomisa not iwe zita rako rinoto kubudirira. Saka prosper unobudirira. Prosper unosimuka. I address prosper ndichitaura zita. Ndinoda kuite saizvozvo address tora zita rako uisa ngoti ndini uyu. Wotanga kumadresa uchimuprofita ndiwe. Muprofita mukuru ndiwe. Tanga kumuprofita woti iwewe uri kupasimuka apa. Whatever situation itanga kuitaurira kuti uya umugone. It is you umisewe, mepa umisewe, madimona umisewe, weechina umisewe, majuza umisewe. Ekaidita uri masatanista umisewe, uri kubasimuka yakatalebaya. In the mighty name of Jesus, address, taura, mudeclare, muprofite. You are going to dominate, you are going to subdue, you are going to replenish, you are going to lead, you are going to subjugate. Unozviisa pasi zvinoburuka, zvinonaronewe, nekuti urikusimuka. Right now, in the name of Jesus. Makata evo shakapata. Reta la mashakana baba. Rita la mashakata la bosa. Rekete evo shakata la baba. Rande evo shikabaya. Rata evo sikata la baba. Baba batai mana komana, batai mana sikata. Baba ndakumbira batai baba. Batai amaya, my God, ndakumbira. Sakana ina upanguri, sakana ina upangasa. Sakana ina upachizito, my God. Future yaka ipelele mumaoko. Akurese na sinabasa. Simwari, muriku musimuza. Aha. Nezitara Jesu, muriku musimuza. Dinomira pano semurada wamari. Wamakatumane shokore yenyu baba. Don't declare favor yenyu baba. Ya musimuza wana benyu baba. Munoga simuza kufamu mkurua. Munoga visa mudurunduru. Munoga visa mumatope. Munoga visa mumutsingirirwa. Munoga visa mumushorwa. Munoga visa mumusekwa. Munoga visa mumusemwa. My God, you are going to shine in their lives. Baba musimuka kufashino. Nyasha tenyu mari. Majita Jehova natenda. Nyasha tenyu natenda baba. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bakomborerwa chete chokoti maoko mudenga yakaya. Ndakuvimbisa before the service. Because every service that you attend, God is faithful to make sure you go home with something. Amen and amen. You know, you will never be the same again. You are partners. Hakuna unamtarisira basi. Nekuda kufamba naye. Unemshaka kwa kumashule kwa. Unoona kusiporofita. Kushubira hale na shakanaka. Magani na itibo shakanaka. Inila komborerwa na itibo shakanaka. Bichanya tota wanao shakara amatokeli wasina kututoka papupi shakara. Chama nyingera tabu driver kwenda kumba. Unonyengera futi mama nokubati ngini mangapi wabati rebeketa yosikara kushakisa. Nobody will have to say, well, this is British. Did and you shut us down. But Baba should advantage to change a cinema. And I want to be able to buy any cinema. You say, I'm the advantage of people and go just to stand. Mas vezes, e como mirando ao alto, bonito power. Hallelujah. Bakomare wachete usako fama kwa
mangwana kune nyasha dzamangwana dzanhasi tadzigamuchira takomborerwa makataitirwa zvakanaka. Ndine zvakadzidza izvova nechidzidzo zvedzidzo, ndine zvakadzidza maona chidutsiro kuti you are fruitful as a very thing. Kungoziva kuti inini ari fruitful, kungoziva kuti chirwere chiri mandiri ndochiprofita inini, kuti grace hauna kenza. Can I repeat this? Kuzviprofita kuti Alfred une mari, chipfuura nemabhengi uchiti umo munofanira kugara mari yangu, aurapidzwe nekunamo. Jesu anototaura kuti dhongi iro inonoritora, varidzi vacho vakaribvunza vaudze kuti Ishe unorida, ende pavakaudzwa kuti Ishe unorida vakabva zi pfuura nemabhengi kutaura kuti umo mune mari yangu. Chipfuura nemahoma sezvo kuti gavagadzire pemiti yavo, uchitaura building avo ngavagadzire pemiti yavo, uchidavika taudzwa you are empowered. You can go as far as you know. Today we have been equipped, we have been prophesied, we have been empowered, we have been given knowledge, we have been equipped. Ndikapfuura nepagaraji ndogona kutaura kuti Mwari pagaraji pakapinda motari. Ndinonangana ndichidira mafiyo mumaoko, dira peturu mumaoko, amboisa peturu shoma, mandadira peturu mumaoko. Kati Mwari mafiyo zvandadira mumaoko izvi ngazvirege kupera. Ndakadira peturu mumaoko, mukuru wekambani akufotomoka. Alfred ufambire kati refiyo, udire pese pauda kuenda. Ndichisvika kuti pachechi panapa ndakabatira sikaiti kuchikwira kunozo ndapokugo. Chechi chatanga ndasvika paenadira 60 rand. Muendo chechi unoda mari. Pega kuibira. Bata vanopinda peturu paya kuti Mwari. Peturu ngairege kunesa. Kadre kuchechi ndinobuda kuti vanhu vakagara nekajiri kana vapisa mafuta munobira muchechi. Zvichasingatauri handine muprofita wezuva ranhasi. Chaunenge usina kutaura, you don't have it. If you want it, speak it. Ndafana mfundisi ndokuti chausina kutaura. Unoita kuti mwana wayanga akanaka akapusa Bhaibheri kuti mwana anga akanaka akazotanga akapusa sezvo riri Bhaibheri. Anonzi nababa iwe haunongobvira usara neshoma dzako. Bati mhuru dzakakora nembudzi dzaingovapo ndedzako kusadya hakunyamuka usakotaura. Jese chausina taura, haurohwi kuti wataura, just say it. Ndine wani ndakagara pamabhodhimbaza akayavandikanifundisa bhechi renamera. Hai ndimufundisa handizaruri anoda kugagara. Apa vanoiswa mvura pamufundisi ndirege kuenda chigubhu kumba ndoda kugagara. Asi atoripo manherano akazogagara akazvitaura nekuti akataura pfuma yake yavanoisaufari kutogadzira mvura wevhaima wai akazvitaura. Hausipeneri padhuze nemaswitsi kana usina kubvirwa. Chechi unobata chinhu chaunoda chidii
mwedzi umwe imbotyawo mwari unyare womwari unogara naye uneekuchachokuru wapedza kuparitiro imbonyarawo mwari unofamba naye uyaka cheguri chako bhadhara cheguri chako vanoshanda pakamitandai mabhekristosa ungoti nhasi kuda kugonyara ndinogara navo ndibhadhare cheguri chako ovabvisaofani futi unemunhu nyarawo mwari vanofamba naye zvisacheguri mwedzuro pamwe vacho kana zvechegumi zvichidetsa ibva ungotiratira uri munhu uchiri kuzvinzwa ungobuda dzoka zavo unotoziva kuti mari yaichakuda igara zvichidetsa ibva ungotikaka uri munhu wozoenda kukumbozi paendeta the right decision asi yapinda kugamo mari yaenda nokoti ive nokuziva ukangokuda muno ndosaka kuti rarambeda unobida inozvipima chekutanga zviviri pano kutora courage maana asinaitozvakana nokutarisira kuti maofering basket anenge akati zara unoziva ngeri rabaridzwa chomari rino upenyu ratoshumira nomweya iudze futi omaiaative hunobuditsa mari handi chese chakuda dii taura chirikuda maofering basket chimbirwa nevanhu vaive kugona ngatimbirwe nevana nevakomana nevasikana nanababa namaive kugona vanogona vanavo ngoya uzopa mfundisi ndako from his church ndini ndadaro ndati ndichavavengerera tichimbirwa tichiva kunasha ngatimbirwe tichiva kunasha